nevanhu vakatanga kuimba naWinky D. Asi ndakanzi naWinky D, bamnini, zvatopita panapa isecret. Ndikutaura kuti ndichingoburitsa cocaine nhasi, ndikutorangarira kuti ndakaburitsa cocaine nhasi, handiti Jamasi achikika munhu, mangwana acho tichisangana kuBulawayo, ndafonerwa naWinky achiti ari kuda kolabo. Ndobva ndaenda kolabo naWinky, ndobva ndanzi usaudze vanhu. Yekanhwaro ini popte ndine dzungu kabra hazvinyararike, hai ndakuudza kuti handinonyarara. Ndakatanga kuudza munhu wese, unoswera nemunhu uchidumbirwa so. Ndakatoenda kumba kwaNati O. Ndikatomusikira achishanda K-Chaps achifonera vanhu vekuZFM, Power FM, FM achiti ndimira ndikurodze simba randinaro. Mupana K-Chaps ari kuti akapenda. Ndimira muone ndimushande. Hameno zvavanga vaitana. Zvinenge zvemabhebhi. Ndobva Nati O andiudza zvinhu zvakandibata-bata akanditi Popten. Une problem yokuti unoshanda navanhu vese vese. Unotengesa chimuti. So far 2020 2021 wasumuka fadza mutengi kokai. Tisu tiri kupisa tiri tu. Saka wakangoita collab chero naFreeman, vakuva naFreeman vavaonemba navo vayo. Ndo problem yako. Saka zvinhu izvozvo zvinoita kuti ndikuudze kuti ndikazvikompea newe, munhu yakandiudza mumba make ndichitamba FIFA naye, kuti Popten ndikazvikompea newe career wise, uri pa 90 ini ndiri pa 95% because une problem yokutengesa chimuti. Guys, munhu uyu akazobva anditi ndichimuudza kuti uri kuona Nati. Saka ndoita sei because inini pachimuti pautara pakava. Ndasangana newe kuti ndikuudze kuti ndatove nekolabo naWinky D. Muri kundinzwa guys kuti ndandine love nemunhu, ndichimti mukoma. Mukoma, manje muri kuti ndatengesa chimuti. I used to go seek advice kumba kwampesu yawe. Ndosaka ndiri kuti imimi muri kundikompea nemunhu anonditadzira. Mobva manditadzira, mava mati ndiri kumuheta nekuti ari kurira. Kurira kwake hakundinakidzeni, kurira kwapasho Java, kurira kunopera. Do you realize with every business I got, I started with my own capital? Do you know how many businesses I got in Harare, bro? Do you know how many people work for me, blood? Do you know how many people are paid to do things for me? Do you know who paid for my ticket to the USA? How many of you have even get vanyengerera mbinga 10 months kuti ungonzwa kuAmerica ini ndoya ndega. UK ndoenda ndega. Mukadzi wandakarambana naye ndakamubhadharira ndege ndega. Ndikamutoresa visa ndega kuti aende nogara kuUK. Mandikompea nevanhu vekuti chavari kungoda kupisa chete. Ndandichiti munhu uyu andiudza kuti inini ndiri pa 95 iye ane 90. Ndakanyarara asi ndakakonfesa ndikati Nati ndauya kwauri kuzosika advice. Advice ndayazosika ndeyekuti toita sei because ndiriwo munhu anoimba maimbiro andoita ende kuti tiende kumberi tofanira kuita something. Akanditi inini kumberi ndiri kutoenda because ndapa 95% but iwo neproblem yokuimba navanhu vese vese. Pandakanokonfesa kuti wangu saka since ndine problem yokuimba navanhu vese vese zviri kureva here kuti ndakatengesa chimuti kuna Winky D. Pabatisisei ipapo. Conversation iyi ngaiuye palive aibvume kana dairambe. Ndikamubvunza kuti zviri kureva here kuti ndatengesa chimuti pandakaimba naWinky D. Akanditi vana Winky havaimbwe navo, wabhaiza, vatori nemushonga. Winky D achatanga ndiye apenga, waitozvaitwa Gatsby warrior paBoss Short, watorerwa chimuti. Ask me what made me get disappointed in Nati O a few years later because Winky akachengeta kolabo rangu for 2 years. Ndichiudza vanhu ndekolabo naWinky ndichange ndiri kunyepa. Ende vanhu vachatombozeti song yandaita naWinky yachaisiyo yakabuda. Mine ndisiye kuti chakatoita 2 masong kuti ndizovapa vafarisi. First song yainzi naWinky pane zvakashota. Last song reason yandaisiri palaunch ndeyekuti Winky akanifundira musi wa 29. Album rari chilaunchwa musi wa 30. Akati munun'una zvandirambira kuburitsa album iri usipo. Saka huya ndandane wiki ndichinogadzirisa song. Saka ndofila sei ndichiona kuti munhu akanditi vana Winky havaimbwe nawo. Akatoenda kuLondon vakanoshuta video vese. Mutai mafoni mundiudze. Mutai mafoni mundiudze. Rival rausiri kuti harisi rival. Munhu hausifungira kuti rival rako. Thomas Mapfumo oti kuna Mtukudzi usaimbe na Hugh Masekela haimbwe naye. Hugh Masekela obva abuda nekolabo naMapfumo. Munoti chii? Hamusi kundipindura. Ane moyo wakaipa ndiani? Kozi inini kuimba naWinky dream. Ndaiterera Winky D ndiri pasi pemubhedha kuboarding. 2010 Greenlight Guardian ndaizva nemusoro. Ndaimba naye achievement. But already nditori oppressed because Winky D wachandudza ndisaudze vanhu. Atondi oppressor.
but ndiri kutotange ndiri kuto remember ka iwo panguva yarufunga kuti zviri kundudza kuti usaudze vanhu ndakutodzimikirira mwoyo mangu kuti I cannot celebrate my wins for the gain yekuti vanhu vasazive kuti Winky D ane collabo neni oro hari bude. But pandakataura ndakabva ndarealize kuti handisiri ndega ndandinaro collabo racho. Zviro kuti Winky D akatigona tese kana taifunga kuti tichabuda tirisu tega tine collabo naye. Do you understand my point? Ndaifunga kuti ndini ndega ndine collabo naWinky ndikaona tiri 30. Saka natiwo anofila sei kana aifunga kuti ndiyeyo ega. Do you now understand the reason why matiti esanga ari paalbum raWinky vasina kumborishare? Zvazvisingashamisire kuva paalbum rariya nokuti rari nevanhu more than enough for you to shine wega. Saka how do you reshare or repost or claim to have a collabo naWinky D? Hazviclaimeki. Ndosaka natiwo vasina kumboda kushamisira nazvo. Ukasangana naye anenge achikuradza zvimascreenshots zvaPato Rankin. Ndotarira Pato Rankin. Asi inini handimbobude ndichiratidza vanhu mascreenshots angu nana Pato Rankin futi. Saka anonzi ane mwoyo wekuda kushainira vamwe ndiani. I've been doing collabos. People say ndichapedza nemacollab. They don't even know kuti ndiri munhu ndikapinda mustudio ndikangoona munhu ndinongoimba naye. Handiimbe nemunhu ane zita, handiimbe nemunhu ane mbiri. Ndingori nechipo chekuimba ende ndofarira kuimba every day. Ndichitobva panapa ndikuenda nogadzira song. That's my lifestyle. Asi vanhu vasina lifestyle yangu yekuimba every day vanoimba ka1. Vanouya vobva vatora zvavanotora pandiri. Kana vanenge vaenda kwavanoudzwa vonzwa kuti zodzo dzirapo, hameno zvavanenge vaita. But somebody needs to explain to me. Because it's the same thing I've been trying to ignore. Somebody telling me, kuti, why do you think Chumasta akadonedza 4 songs right after Chikokoko and dzese dzakarira? He was sure kuti dzicharira right after waburitsa Chikokoko. Kuti ndiburitse Chikokoko Chumasta akaita zvokunditsoma inini. Uchaburitsa song yedu iya yarini bro. Ngatishute video please. This week tashita song. Ndinofunga kuti tichaita 1 week to 1 month tichimeka sure Chikokoko yarira nyika yese. Bam Chikokoko yaovershadow. Asi wona zvinoita Mwari. Pamabhama ake performance songs ake akaburitsa after Chikokoko iri kurira mastreets ndeipi Chikokoko. See Nigel, thank you so much. So inini I haven't been playing the victim card for a very long time. I have been quiet. Saka nditori bo guys. Ndimbokudzai how quiet I've been. Ndakabirwa award rangu kumanama. Ndandine 14 nominations. Ndikangopiwa 1 award. Ndabva ndafonera munhu anga ari behind. Akanditi man up, this is war. Ndinati oh yeah. Paakanditi man up, this is war. Ndakabva ndanotanga kumuprovera what war means. That's when I started to make hit after hit. Mukazvitarisisa ukanocheka madates uchaona kuti after announcement yekuti manama atorwa nani ndakabva ndanoposta snippet resong inonzi Brugwa. Brugwa ikaita hit song instant. Because ndandabirwa mahit song angu ana Kokai. Remember after Brugwa handina kumira, I have been dropping. Vana vatombozvitarisise kuti nati wacho wamuri kuti ndinorwadziwa naye ari stuck pana producer wangu. Guys, song yanati ona Buffalo Soldier yapedzera kuburiswa yakaburiswa nani na Passion Java. Passion Java akatora ani kustudio kwake kuti zvinhu zviende kumberi. Spirit Fingers, same strategy ratina chemutarisi. Kuti zviende kumberi zvake akatora ani Lee. But vakazopedzera kushandisa Manicure. Why? Because Lee haana kudeliver semadelivery aita paishanda neni. Why? Munhu wenyama haina kupresa na Lee chete. Ndiri munhu wenyama. That song yakagadzirwa beat na Lee. Yes. Ndobva ndarekoda. Yes. Wanna know how I recorded it? Handina chandakanyora. Ndosaka song yaya iri 4 minutes. Hapana chinobvisika. Malyrics ese yaya ndaifunga nchingonyorera ipapo. I've been up, I've been down, I've been cross, I've been south, I've been north. Ndaingotozvifunga pamicrophone, ndosaka zvisingadzokorodzeki. Secret isina kuzikanwa namutarisi paanozonobata Lee ndeyekuti gitare remunhu wenyama rakaridzwa kuZambia. Instrumentation, programming yese yesong yakaitwa kuUK. I paid for that shit. Saka Lee munhu wekutoti pakabuda munhu wenyama anga akatotsamwawo. But akazonzwisisa why
kubva pakabuda munhu wenyama hapasati paita song isiri yangu yakaita 1 year iri paTrace Africa. Akaona Trace Africa ndichisumuka ngauya apa apupure kuti after munhu wenyama nekokai ndeipimo song yaakazomboona ichiita gore to 2 years ichingodzokorodzwa paTrace Africa. Uyai apa mundozi. Zvinhu izvozvo ndo zvakaonekwa namutarisi ndopa atora producer wangu. Ndobva vavhura studio but producer wangu havana kumushandisa nokuti haana kuvaridzira munhu wenyama. Nokuti haagoni kugadzira munhu wenyama, iye beatmaker, haasi producer. Saka vanotozongeta stick to Manicure because Lick has failed to deliver. Same strategy rotora naPassion Java otora Spirit Fingers. Vomugadzirisa song. Spirit Fingers akatorwa rini guys? But akasumudza Spirit Fingers ndiani? Ndakatora time kuti ndijaire logo rekuti Spirit, nokuti logo rakatanga kugadzirirwa pandiri paBurugwa. Logo rekuti Spirit rakagadzirirwa paBurugwa. Ndini ndakasumudza Spirit. But vanhu vanozonotora Spirit vachida kumushandisa against me. Vasingazive kuti first song yandakatorekodwa naSpirit handisati ndaiburitsa. First song yandakarekodwa kwaSpirit 2018. A song I recorded before Father Mtengi, before Kokai. A song I believe will change the face of the industry. But why don't I release it? People will compare it with Natty O's bullshit. How do you compare my songs that talks about God with somebody who's always crying? He is always complaining. What did you do to him? He is always complaining. What did you do to him? That child does not grow, man. And you compare me with that man whom he is felt to be a man in the existence of Soldier Love, Say Colors, Enzo Aishao. He is now trying to vouch at Madedido's generation. He is trying to be a leader of Madedido. But I'm supposed to wonder what is him dance or Yamazwan on the Madedido na Junior Sprague. Asi ari Madedido na Junior Sprague, tape dance yakatanga kuimbwa nani na Pop 10. Paakaimba plot makwakati chi Pop 10 akurasika taswa Pop 10 freedom. Asinatiwo pakaimba tape dance wakanzi chi ndiachaendesa Zim Dance International. Ndokuudza kuti pane propaganda nenarrative moti ndikurwadziwa. I really didn't know kuti ndo zvamunoita go through wedu nyaya dziti kutotanga kutodzinzwawo nhasi, but there's a calling iri pamuri. Rambai makabata iyoyo. God is Vanhu going to vakawanda do greater kukukatai zvombe. sister. Sorry kukukatai. Mataura kuti there's a calling iri pamuri. Unoziva kuti zvandifadza sei? Because dai ndandiri munhu ari selfish, wanga uchati there's a calling iri pandiri as an individual. Handisiri kutozoona kuti I've proven a lot for people kuti ndiri ndega handikwanise, but ivo vanoda kuzoenda vega vasina inini. Chinoitika chakawanda chacho muZim Dance ndechekuti vanhu vakawanda vanofunga kuti handigoni kumaneja tarinda rangu bra. They don't even know kuti Vision 2030 zoreva kuti Zimbabwe is under sanctions. You never go international kana Zimbabwe ine sanctions. You need to leave the country to go sing away. Wopisa uri koko but ti unogona sapisa muZimbabwe because vanhu muZimbabwe vanenge vane attachment nevavo. As long as usingaposte pazimcelebs awupisa. Saka ini ndikamove ndikauya kuAmerica ndichatenga kunzi American based instead of just being a Zimbabwean musician. Narrative yatodhakwa mafans akutoita detachment neni. Saka ndofanira kugara muZimbabwe for the next 3 years ndichisafa going through this here. Ask yourself. Okay, ndo pane nyaya yacho.